Yes, reality I iwafuwe yauya kusokupai vakarara pepukai but ndachipupira kuti next time pamuri kuenda kudenga munongona kutaurawo naJehovha pamusoro palady squander pamwe angonanga achidiwawo futi kuti aitewo kuti zvinhu zvaMwari. Alright, we are going to notify zvezvechiitika like ipapapa by 1 to 10 February God shall be on earth. Mwari vari kushanyira prophet Madungwe anditika panyika, but not munhu wese. It's a spiritual matter. Hapana makamera, hapana chinuna neso remweya. Kuitira nyasha God can appear to you even in your room kana kumba kwako. So 1 February to 10 prophet shall visit the Lord. So vane mota dzavo dzimba zvii munozouya wobvunza kuti uda papi pacho class yawo ukwanisa wobva waenda kudenga even offerings munhu wese venza poor the rich wese vari kuenda. Saka unoya panamba yedu yechurch line yandotaura ise yamataura yawindi dia unobvunza pachurch line kana isiri paprofile picture yedu haisi message yedu kana isiri pamaplatforms yedu. Saka unobvunza pa0762315156 zikaendidzokorodze panamba yedu inoti 0776231156 namba yedu inoshanda. Ukaona pa even uchibhuka uchidii ayo pasina namba hiyo avasi prophet Madungwe anditi even paequation besa talent Madungwe. Saka ndo namba inoshanda iyoyo. Saka may God bless you all. Chakuramba chikuudzai zvakawanda kana wewe na ladies kwananzi vawe tinokuudzai but Sandra Ndebele ndiye ari into the talks right now asati pedza matalks acho. Tinoona mapedza pano ya Mwari papa pa 1 to 10 February zvakare tinozonza tichitaura. Alright aiwa ndabanzi tofunga muri Zimbabwe muri kunzwa zvekutaurwa naProfet Madungwe ari kutaura iwo kuti zvoni vamusi wa1 kusvika musi wa10 Mwari vachanga vachivisita earth vachanga vachiona prophet hanzi kana zvakafambawo zvakanaka zvinodaro Mwari akauyawo futi akakuvhizitira. Saka vadoda kutendai prophet nenguva yenyu yamatipa kuti muchinge muchitiudza urongwa this year. I tinotenda Minister of Information on social media. I'm happy today that I'm having meeting the Minister of Information. Information publicity itai basa. Get basa. Tichingorwa basa tongomba kuti munenge muchiriko tina matiro tichiramba tichita basa. Saka muri Zimbabwe ndafunga namba dza Prophet Madungwe vandazobata Prophet Madungwe namba ndodzipa screen apo munovabata ipapo mutaura nawo ndafunga mazvinzo ichako kana paiko zvinhu zvinoti talent Madungwe. Saka kuona iwewe zvisiri kutaura izvozvo kuita warasika kusiko kuna prophet. Thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. My name is DJ Spark Zimbabwe aka Minister of Information and Publicity with social media. So guys, kana chungo chitoka ku YouTube, please don't forget to check out NG Facebook page yedu yakanzi DJ Spark Zim Reality ITV. Kwa chungo chitoka ku Facebook, don't forget to check out YouTube channel yedu yakanzi Zim Reality ITV. Well, always remember, fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth.